tinotenda Mwari tikushire maoko praise and worship team vatipe maworship songs tikubatsirana pakuimba tichitungamirwa nepraise and worship team vatipa maworship songs tibatsirane tiimbe pamwe chete namurozi panike pachikakomberwa toomera pakapirwa poirwa tinotenda Mwari. Hallelujah. Amen and amen. Tishuke patinosimuka tese. Tishuke panguva yekumurumbidzwa. Pansoro pakunena kuna
the threshing floor of Nakon. Hatipo wakashika paguriro la Nakoni, ng'ombe zakashenza. Areka ndogo inasei, ndogo na kudona. Mukomanga na hizi musa, ndogo mwanya kwa kudo igama. Kutisa dona. Mwarela shitoa mura ila ipapu ipapu. Padaka mwenge mwenye ina katika na shukuru kutikosi. Mwarela mura ila mwarela kugama. Areka ya kutisa dona. Makaya mwenye ya kubatina kutishitusha mwari shifame chakana. Ropa nilo zotizi kwa nishokora mwari. Kuba kubuya Joshua. Chapter 3 tunashinomuzi kwa kuti mwari wale matawiro wakanga wakaita. Wale wakanga wakasaruza shakani. Kuti ala ngoma nafana kuwe wanokuchende wakubata aleka. Uza akanga silifu mwe wamandiwa. Mwari dokoro wa mkurani. Now, David akanga akona kuita chinchuma chete. Akakona kuziva kuti areka kana isiripo pakati penu. Upenyu uchaoma. Zvakamufanana nesu tose tiri muno. Tese tinoziva kuti kana mweya muchete Mwari naKristu vasiri pakati penu, upenyu hunooma. Asi dambudziko ratakana vazhinji nderekuti tapinda murwendo rwakapindwa nehachadziri pamwe. Kazhinji rwendo irworwo tiri kuzofamba tisina areka yaJehovha. Tinenge tiri pamuchechi, asi areka yaJehovha hunova hurepo hwaMwari hunenge husipo pakati penyu. Tinenge tiri mufananidzo bedzi wekunamata, takanasa simba rakokwana. Mweya mutsvene asipo pakati penyu. Saka rwendo rwatinozofamba tinenge tichifamba tiri tega, tisina Mwari. David akanzwisisa chinhu chakati nyika haitongeki areka isipo. Nditendere kuti upenyu hurakamikewo areka isipo muupenyu hwako. Zvinhu zvinoramba zvakaoma areka isipo muupenyu hwako. Nzwisisa chinhu ichi. Mweya mutsvene anoda kugara mauri. Asi kuti mweya mutsvene naKristu naMwari Baba vauye kuzogara mauri, vanoda kusarudzwa newe. Vanoda kugamuchirwa newe. Kana vagamuchirwa neiye anoti ini naBaba vangu naMweya Mutsvene tichauya toita ugaro hwedu mauri. Navo kana vauya kuzoita ugaro hwavo mauri, wane mafambiro avanoda kuti iwewe uchiita. David ndoba akafasira nyaya yake ipapo. Anzwisisa mambo kuti areka inotodiwa. It's a essential, it's a requirement, it's a need. Chaasina kuzogona kudzokera kumagwaro kuti achinoongorora kuti iyo areka iyi Mwari vakambodzidzisa kuti kudini pamusoro pemabatirwo ayo. Ndokuenda kwakunobopa mombe kwamuisa mungoro. Nyamba Mwari vakanga vakataura kuti areka inoiswa pamatanda varume, yotakurwa navaprista yakaiswa pamafudzi, haitakurwe nengoro. Kune vazhinji vanotoziva zvinodiwa naMwari asi vachizviignora. Unotoziva kuti Mwari anoda kutakurwa newe mumwoyo mako, asi ungogutsikana kuti mufundisi wako chete ndiana Mwari iwawo. Kugutsikana kutakurirwa Mwari neumwe munhu iwe usina. Kugutsikana kutakurirwa Mwari nezvimwe zvinhu iwe pachako usina hauna hanya nekunotsvaka Mwari wacho. Dhavhidhi akadependenti kutakurirwa Mwari nemombe. Iye Mwari akatarisa zvake. Mwari rwakufamba nawo ndamara achimanikidzika. Anosiya uchiita. Nditeerese. Haisi uniform inofanira kutakurira Mwari. Hachisi chegumi chinofanira kutakurira Mwari. Haisi wristband inofanira kutakurira Mwari. Haisi kana chii. Mwoyo
Mwari kwakufamba vasvika panzvimbo inonzi paburiro ranako. Mwari wakati right, patasvika pano ndakuda kukupendeta, ndakuchiita zvacho. Mombe dzakasvika, areka kwakuda kudonha, udza kwakubata kwakubvaurawa. Tichasvika paburiro, varume hama. Hama munasha, tichasvika paburiro rinonzi judgment day. Ipapo ndo pachasefwa zviyo zvichienda kwazvo, zvisina basa zvichienda kunopisa. Kana tasvika paburiro, uchenjere kwazvo kuti mazuva ratichasvika paburiro apa usasvike ipapo wakatakurirwa Mwari nezvimwe zvinhu. Mwari asina kutakurwa newe. Ndapazuva ratichasvika ipapo Mwari asina kutakurwa newe, uchafira ipapo. Shoko raMwari rinotaura kuti panozova nerufu rwechipiri runokandwa muguta remoto, mugungwa remoto, the lake of fire. Iyi nguva iyi ichakwanira tese, but nguva iyi ngaitikwanire takatakura Mwari. Ndapa tinozosvika paburiro raNakori, varume, pakaoma, pathreshing floor. Vakakurira musha vanoziva kuti paichekwa zviyo zvezunde zvinoiswa paruware, poti dzichiuya nemadzoro emombe dzounganidzwa ipapo, dzichirohwa dzichitenderana dzichiita sei, dzichitsika-tsika zviyo. Vasina mombe vanopura nemazimiti mahombe. Anizvo ndo ratiri kuti buriro iroro. Chinhu chaakuitika paburiro apa, pari kusarudzwa zvakanaka kwazvo, zviyo zvichisara, tsvina yese ichitorwa nemhepo ichinorasirwa kure. Chimbozvibvunza uri pauri apa. Nhasi tikanzi tatosva paburiro, ndashoko raMwari rinoti Kristu kana odzoka, achadzoka vamwe tichiri vapenyu. Tomboti adzoka iye nhasi iko zvino, takutonanga kuburiro neupenyu hwako mamirira hwakaitawo. Uri kuona uchizoenda kwakanaka here, uchaenda kunoparadzwa nomoto. Hauna umwe mukanazve decision inotoitwa newe pamwe hausati watokugamuchira Jesu wacho. Nditevere zvakanaka, munhu wese anorarama, tingatsvage zvipi nezvipi, tikaunganidza zvipi nezvipi, zvese zvinodii? Zvinosara. But the best decision you can ever make in your life, kusarudza Jesu saishina muponesi wako. Ndaukamutora iye unoenda naye, uko agona kupupurira nekumureverera pamberi pababa vake kuti uyo akanyorwa mutsamba neupenyu ari muzita rake. But rimwe dambudziko nderekuti wakamutora saishina muponesi, but hausi kufamba naye. Ukama hwako naMwari hwakaparadzana. Shoko racho hamuverenge. Mwari wacho unomutsvaka zvaoma. Mwari wekudenga ngavatibatsire. Haleluya. Nekuti Mwari havazvide zvekuti tiite sekunge vasina basa muupenyu hwedu. Uri kuona muviri wako unawoyo idhaga iri. Uri huruwa katooka dhaga zvako ukamirira kudzokera sezvaita zvizere. Iwewe hausiriwe muviri wako uyu, iwe unogara mumuviri uyu. Zvino iwo muviri uyu, iyo imba iyi yandinogara mairi iyi, ngaisanditadzise kutsvaka chiso chaMwari. Nikazvitarisa ndichizviona ndakanaka chaizvo, ndiine mari nepfuma zhinji kwazvo. Imba iyi chindinyengedza. Mwari vari kutaura newe mapfungwana nevanhu. Ndichipedzisa, Mwari vari kutaura newe unongona navo. Mwari vari kukutsvaga naye. Pamwe hausati watombosangana naJesu, hausati wamutora seichinga muponesi wako. She was a great evangelist. Aine muparidzo. Zvakanaka sei kuti unozotaura kuti zuva
rakamigwa evangelist wadzimai ndozuva randakadzoka pamberi paMwari, ndozuva randakasarudza Ishe Jesu sechinaponesi womuupenyu hwangu. Anenge atoparidza, ari kutoparidza izvozvi kuupenyu hwangu. Varume, mari dzeparufu tisangodzitore seprosijha kuti kana pari parufu pachaitwa rwiyo, mharidzo, matestimoni, tonoviga munhu tobva taenda toti takatenda rufu. Wanikwa wina chaMwari chaunotora uchibva nacho ipapo, uchidzokera kwawabva udzokere uine chinhu chaMwari chawasimuka nacho ipapo, kuitira kuti mangwana mukadani weuopewo Mwari akazokuvhunza nezvavo unenge une chekupindura. Mwari unenge watiitire zvakanaka. Tisatapurirwe Mwari nezvimwe zvinhu. Mazuva ano tane dambudziko rekuti unoende kuchechi, we are trying to solve my problems edu nemari. Handina mati, handitsvake mari, ndinongoisa mari yechegumbu neenvelope ndichiisa kuchechi. Ndotobhilivha kuti ukama hwangu naMwari as long as I'm tithing, ukama hwangu naMwari hwakanaka. Hama yangu nditeerere zvakanaka. Mwari havamuvhwe nezvinhu izvozvo. Mwari vakuda kuti vave neukama newe iwewe. Ndochiri chega chakuda kwauri, having a relationship with you. But I know munhu wese anotaura kuti ndine ukama naMwari. Saka regai nditaure chineso. Mwari vakuda a working relationship with you, an intimate relationship with you. Ukama hwekunyatsonzwirana sezvinoita baba naamai, sezvinoita vanodanana, ndoukama hwekudiwa naMwari newe. Zvino nhasi Mwari wakupa umwe mukana. Umwe nguva ungadaro uri mukati momuchitaura kuti shoko iri Mwari, mabva nekupi? Muri kutaura kwandiri, ndini chaiwo muri kutaura. Usachagumire pakutaura zveumwoyo mwako, rigamuchire. Kana ukanyara uri pamberi panapa, izokwenya umwe wavafundisi vari pano kuti iyeni ndikuda kuti ndibatsirwe. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka, kuti simba raMwari rionekwe muupenyu hwako. Haleluya! Simba raMwari ngarionekwe muupenyu hwedu, mumabasa nemafambiro atichanoita, mumashure ekubeta dzokashoko iri. Tinotakura Mwari. Usatakurirwe Mwari nedombo remutemo, usatakurirwe Mwari nerisibhedi, usatakurirwe Mwari nemari yako, usatakurirwe Mwari neyunifomu yaunopfeka, usatakurirwe Mwari nechimwe chezvinhu zvinobatika. Takura Mwari nemwoyo wako muzita raJesu. Haleluya! Tiombere maoko zvakare. Shoko rinobatika, shoko rine simba. Tinana baba vari muno vanoti kuchechi kwadzimai vangu, ukatobvunzwa ubasa wataura kuti ndopinda figi, wobvunzwa ubasa woti ndopinda Roma. Usapindirwe chechi nemudzimai, usapindirwe chechi naamai, usapindirwe chechi nababa, usapindirwe chechi negirlfriend. Pinda yako. Watanai auya paaipinda, tudawo iwewo paunofa, tiuyawo kwawaipinda. Hatidi kuti bhodhi yako izopfuura nemuground kana yopfuura nekunaitirapa ndokwaaitandarira. Wopfuura nepamozapa kuti ndokwaaitandarira. Pfuura nemuchechi. Takura Mwari wako, famba naye, rara naye, taura naye, wadzana naye, pese paari ndopauri. Usaite Mwari wakugoziva kuti imbosara nyakwe namatii. Famba nawo, because ukafamba nawo hana inorova. Nekuti vanhu hana dzenyu hadzicharova, dzakurovera kutsaka, hadzicharova painofanira kurovera. Saka famba naMwari wako. Evangelist kudenga anoitire zvakanaka. Tinoda kuti mumwe munhu angotaura kuti parufura wadzanani, ndakadzidza kuti famba naMwari wako. Usafambe neMwari wamufundisi, usafambe neMwari wamuvhangeri, usafambe neMwari waapostoli, usafambe neMwari wabhishopu. Itawo wako Mwari waunofamba naye, waunovimba naye, waunogara naye, uchifamba naye. Tiombere maoko zvakare. Mwari wekudenga atiitire zvakanaka. Tinotenda Mwari panguva ino takupinda pane chimwe chikamu chakatikoshera.
hazvigone kuti kutongawadzanai kune muno pasina vapupura zvakanaka zvaakaita kubva gore ra1976 kusvika last year 2024. Toda kuti tisiye mukana hama dzepedyo. Ndinotenda kuti semhuri tatenderana kune Mwari kutotsva kuti zita raMwari hatingakwanise tese kuti tipupure tikati baba, kana baba vataura vatomirana baba mudiki, vamirana baba mukuru, vamirana ana baba vose. Zvikanzi amai vari kutaura vari kumirirana amai nini vose nanamai guru vose, tete zvimechete zvienda zvakadaro, masamira zvienda zvakadaro. Saka tichatora nguva ino yekupa kusira mukana kuna mhuri ino yakaropafadzwa. Zvandiri kuona panapa pane mataito andiri kuona, pane maevangelist, pane mapastors. Takusira mukanaona kuna baba Selemani, tiombere maoko pastor Selemani vachiuya, nze pastor, tiombere maoko. Tinoona kuti pachina tiombere maoko zvakati kusira mukanaona mafundisi. Pane zvinhu zvazvinoita zvakanaka.
kumbira kuti chitike vana ngatisati patizobuda panyika tizopudzwa nemababa, tizopudzwa nekutamba zvegore kutamba ndopaita mberi, tizopudzwa nenzira dzakashata. Zvinhu zvinonyadzisa. Ngatirambe takabatira, ngatitedzere nzira dzawadzana, ngatitsvake Mwari. Ndokurudzira kuti Mwari mutinamatire, Mwari vatisimbisise gori, tirambe takabatana, tiite mwoyo werudo. Ndomashoko amuchitaya. Pamwe ngatisire mai wekubereka wadzanai mai neleti vauye kuno chikumbere maoko unainezinochimira mai nekadiwe notenda Mwari chimuchirerekana kuti gore ndakapedzisira kumuona ndichitaura naye ndichisekana naye ndakati gore 2018 tiri kuwesgate tashekiwa yakanga yashekira muSouth Africa. Wadzana yakabva kuUK nevamwe vasikana vachibva vese kuUK vakauya tikasangana naye ndikatoshandisa iwe uri pangazi here mama ndichipana ndakanzwa kufara ndichimuona asi ndakazorwadziwa musi wa 16 December ndichifunda kuti mwanasikana musisi nokuti urwere hwake inini ndachoona ndiri paJehovha handina kuudzwa asi ndakazvigashira ndikati zvinongowanikwa zvakafanira nekuona takatakakutoileti wakangokudonha tikagashira zvikapfuura. Saka naizvozvo izvi kuenda kwaita wadzanai haisi mistake kuna sisi vangu kwete. Ndinoziva kuti wadzanai ndiye ari grade winner pavanhu. Akavabvisa panzvimbo yakanga ina mai vake akavasimudza. Mai vake anga ari munhu wokuti ukasvika kumba kwavo waiti ndasvika kumba. Saka inini ndinorwadziwa nokusiyiwa nemwanasikana. Sezvo inini ndinonamatawo asi zvaakabata mwana ina kumusenza dzingazvikwanisi. Zvese ndinongozvisamaona kuti Mwari ndiri mune chinangwa chanoita kuti mwana uyu asuke kuti agozoenda Mwari. Nokuti chichema ndakatarisa amazing inenge iri nguva vanhu vanotanzi kurwara hakuurayi asi nguva ndiri kutora munhu. Saka ndinodara ndichiti wadzanai mwanangu famba zvakanaka unosangana nevekwaSelemani vakatoranira kare muve muri pamwe chete. Jehovha vakususukidze uve uripo kurudyi rwavo mwanangu nekusingaperi chitare. Tinotenda muchire zvakare mama vanenge akuitei zvakanaka sezita rake wadzanai samfundisi ngokusiyai shoko kuzisarai muchiwadzana wadzanai akatipei Mwari unenge achiitirai zvakanaka. Panguva ino ngatisiyire hanzvadzi yawadzanai Moses Selemani achiuya kuno kumberi chiumbere maoko Moses.
tenda umungu ndetsaoneka achisapotsvawo panzodza kwadzana takagara tese vagara nevabva tichikura vanaenda kuuk kuti tisvika ikoko vakasetwa muupenyu handizivi kuti vaisetwa here kana kuti vozi vaitokura vakapana zvinhu zvese vachiditi famba so handina hangu mashoko akawanda patsisisi ndinoda kutendai nepamwe akasvitsa tinoda kutendai madira yamaita vana vanakumusoro chinji akakuoma chekuti wajera nemunhu mudzoka unobata foni yako wotasa pakuti pane zvinhu zvakupakuudza yavashedza mukadzi ndobhokata foni yako dzokuwa pane zvinoda kuti anditire munhu aiditira zvinhu chinji akakuoma kuudza munhu akadaro mukati muupenyu handina hangu mashoko akawanda ekutaura ndinongoti zorore nekudarisisa ndikati kuvanamukana muchitidzidzi kuti hatichakwanisa kutaura nevakafa saka kana muchinji wakuda kutenda mubereki wako zvauda kutoita sesivana vatende vachiri vapenyu because kana vadayava hapana chavachaita tinongotenda nekusumudzwa murukunzwa vanhu vakasumudzwa mupenyu hwakashanduka kuburikidza naevangelisi varerava tinotenda mwari rikatisiye mukana uno kuna sister maikele kubere maoko maeneno chinokukumberi Lola kurasikiwa umunhu kurasikiwa na wadzamai evangelist amen wadzamai munhu akanga ane rudo mamboinzwa rudo amen rudo runofukidzira amen rudo rusingazotsvagiri zvaro tikaverenga kuna Timothy first Timothy chapter 13 kubva pa-4 rudo runomoyo munyoro runomoyo munyoro rudo harine godo rudo haruna manyawu harizvikudzi haruiti zvisikafaniri harizvitsvagiri zvayo haritsamwi harine zvishuno harufaniri kusakarurana harufaniri kusakarurana asi inofarira zvokana rinofukidza zvose rinotenda zvose rinotaurira zvose rinotsungirira zvose irugoni ndozvose zvazvirinaa amen ndinoti wadzanai anga ari gamba mumwoyo amen munhu aifarira kubatanidza ndakafara ndichiona vhesi yaPsalms 125:1 kuti avo vanovimba naJehovha vakaita segomo rezipunu havazungunutswi amen munhu anga asingazungunutswi munhu anga ane kutenda haleluya munhu anga ane kutenda pachikristu chake munhu anga akagamuchira Jesu nemwoyo wose zvese zvazvika haleluya ini chiro changu ndinoda kuti kumhuri ikaserenana ndokuva mhuri yedu takaropafadzwa mune vafundisi mune vadhikoni zvakare tinokwasha mufundisi saka ndikuti chiro changu ngatirambe chinamata kuti munhu wese wakaseremana atende ukazwe mari tibviswe kuchinamati zvatari pazitebhureri baba vedu vamainamama kuzvinamati ndochizviro changu zvinonzi kuziva Mwari ndokwaunocheche kuti patinozosvikirwa nezuva rakadai
tioneke kuti tiri pano. Amen. Zvoti mabasa ako anokutera kuti mambofundisa uchitaura kuti usaise chirimbo chako haleluya kana mufundisi dzidza kutakura Jesu. Akatakura Jesu kubva muno muZimbabwe achienda kuUK. Vamwe hatizvigoni, vamwe vanoti kuenda kuUK upenyu hwatochinja anotopanda Bhaibheri ari Kristu. Asi akaramba akatakura Jesu pamoyo. Amen. Ndochinhu chakandifadza. Haleluya. Yezvino mabasa akamutera kudzoka naye achiratidza vanhu kuti kudenga kunaka. Haleluya. Saka ndoda kungoti tingotenda rwendo rwakafamba namatsana. Amen. Ina handina zvakawanda zvekutaura zvakawanda zvataurwa naizvozvo. Ndinongotaura vhesi kuna First Timothy chapter 4 verse 7. Akarwa iye inoti ndarwa handiti uya. Haleluya. Haleluya. Akarwa. Amen. Regai kuti ndichivereka ndichiisa iye. Sorry. Hallelujah. Second Timothy chapter 4. Inodarwa kurwa kwakanaka ndapedza runhu rwangu ndachengeta kutenda. Haleluya. Wadzanai akarwa kurwa kwakanaka. Akapedza runhu akachengeta kutenda. Amen. Ndokutenda kusikwa ndozvinhu zvaakachengeta zvakarumisa namai kuti ndichachengeta kutenda zvakapamhoko inotenda kutenda. Muri kwasere pane yakatakurwa nezvezvipapa kudzidzisi tadzidziswa taudzwa kunzi evangelist Wadzanai anga ari muvhangeri werudo. Akatadzidziswa kuti rudo rwacho runofamba sei, chiomere maoko, chiomere vadzidzisi Mwari takufamba taudzwa kuti kuri ikoko nevakwasha vafundisi. Saka takusiva mugara kuna mufundisi Joseph Mukwasha achiuya achitipa muchato Mwari, chiomere maoko vachiona. aiva matauriro edu ataita namama kana nemhuri kuseka kwedu nokufara kwedu but ndinokuudza kuti hapana zuva rwaanodandingati pane zvawakaita zvakanditadzisa kana kugarisana naivo mama because wakangori munhu kuti waida kubatanidza vanhu, waida kubatanidza munhu. Ini ndaivaziva saambure vangu kana kuti mama, and wakaita zvizhinji zvimwe zvekuti taitoti mama aiwa nezvimusaite but because nerudo rwavo waingozviita chete. And saevangelist
ndivo waigara vachitotonamatira kupinda mufiki wanakatoita. Mukadzi wangu akandiudza ndaona mukadzi wakanaka, ndikabva ndaonawo ambuyawo futi vava wakanaka. Ende pandakaenda kuchechi, taenda navo kuchechi kuzosvikira ndatogara mufiki. Ende ndio vaitinamatira vachitikomborera kuzosvikawo panguva yatasvika ivo vafundisi. Saka tinonatsa kuti aiwa mama basa ravo vakaita patiri, ende vakafara zvikuru nekuvafundisi muchechi pamwoyo pavo. Sagogo yakazukuru handifunguri pana gogo vakavhura gogo arapa, because zvavakaita zvizhinji zvokuti ivi vazukuru vavo izvozvo vatobvunza kuti gogo vakarara here, vacharonga rini, because vaigara navo nguva dzose zvokuti vanga vakaronga zvinhu zvavo vachinoti vachatogara navo pavanoti kurei, vachizobva vatovachengetedza. Even muna December apfuura tachifanira kuuya navo kuno nemhuri yese kuti vazokuite maintroductions nevazukuru vavo, but Mwari akatendera dzimwe nzira. Chidzidzo chandakadzidza pana mbuya vangu yanga iri unity. Shoko rinoti how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. It is like precious oil. Hallelujah. Chandikataura zvangu panguva ino ndechekuti ngatibatanei mumhuri dzatiridzi, ende ngatigadzirei nzvimbo dzekuti tinochengetedzana, tichikwanisana kutaurirana, tichiwirirana kuti tifambidzana, nekuti ndizvo zvaiita ambuya vangu. Mhuri yavo vakaishandira zvekuti kana kwataitiri kumiro zvese zvavaiita vaingozviita chete kuti gogo vange vaine peace, vave nerunyararo mukati memwoyo wavo, vanga vasingadi kuti gogo vadetsekane nechiungu. Ende izvozvo ndo zvaticharamba chingoita gogo zvaiitwa namama, nekuti ndiro basa ravakatisiyira. Vakatisvisa panzvimbo yekuti tinozvikwanisa kuzviita semhuri, vakatidzidzisa, vakatichengeta, vakatipa rudo. Vazukuru vavo tinoramba tinavo tivachengeta. And to my wife, I love you so much and I will continue to stand with you. Naambuya wangu takarwisana panyaya yekuti mwana wavo waitwanga wari number 1, ngati aiwa ini ndiri number 1, saka ndakawina. Vana kuzopedza vana kuzoendera nenyaya iyo pavakazoti vachibva vati pachamatsenga nzungu bvatora vazukuru vese. Saka position wazukuru ndobva ndiri number 3 kana number 4, because vazukuru vavo vanga vasingade navo. Asi chikuru chandakadzidza kubatana, kugarisana nekuyanana. Ende tinoti kuna evangelist wedu, kuna ambuye azukuru, makatidzidzisa zvakawanda, tinobva tichizisimudzira, tichifamba nazvo tichienda mberi, takabatana semhuri. Ende tinoziva kuti kune zvikuru zviri kuitwa, tohutoenderi kuendera mberi. Tinotenda maita basa. Tinotenda Mwari mufundisi. Tikambobvira nemabhaibheri pana 49 verse 2 iri kuti assemble and listen to me, sons of Jacob, listen to your father Israel. Mufundisi, apa ndaverekera ini matambo yavanenguva vaiti kukwasha pane nguva gare zvokuti baba vanovakuta the spiritual side now, kuti muri baba pamwe. Tikombere maoko aonegaita zvakanaka, tipfuurire mberi. Takusiyira pano vaparika ndiverekaningise kuti rova zvakaita pakanzi murume maybe zviva kuti husband baba arutofu, baba arutofu murume isirenga kuti baba arutofu. Tikombere maoko vari mashure chienda chiuya tikaperekedze maoko vachiuya.
takange tine nguva yakanaka zvikuru, asi chandakadzidza ndechekutanga ari munhu werudo. Saka akatisika nesvero zvekuti tiratidzane rudo, ndinoda kungoti hangu kuna mukadzi ndiri pano sababa, handife ndakakusiya nerudo rwandakaratidzwa namama namai Silemani. Ndinoda kubati ndakabva nawo kure, pandakatangozana natisina amai nababa, baba Silemani namai Silemani ndo vakatoita amayaunda pakawanda, vakafamba neni munhu amune matambudziko okufara. Saka ndinoti amai Silemani handikukanganei ndiri pano simanunuzvi, handinawo mazhinji handinawo. Tinotenda Mwari maitibasa varudo nguva iyo rakatisire kumwana mino ndichapronounza chaizvo it's Cotilda ndikutombere maoko achiwe Mose kuskataa chombozikanwa nakutangira chikuita ndakutenda Mwari nyika yakati nguva imwe ndatauya mukati memuzvikuru ndauya takadivira mai vemana ndivisisi vangu taura mashoko pamusoro pamama. Unangotenda mama nenguva yatakava nayo akasara mudiki. Mama vakamira vakasara vachichekera vachitarisa pasi. Kuda kutenda koko vakasara vachimbogarona pasi. Mama vaenda mhiri. Fadza akazoendawo mhiri akatangouda nekukona mama. Ndoda kungotenda basa rakabatwa namama nekuti zvaisava nyore kusara wotarisira mwana mupenyu, asi mama vakakunda nekuda kwerudo rwavaiva narwo. Ndoda kungotenda ana sekuru nana mama vangu ana mai Rudolfu vanova vaiva vachigara kunafadzi vachimuchengetawo vachiramba vachingotarisa vachibatsirana namama. Ndinonzwa kubatikana zvikuru nekuti mama vaiva munhu vakanaka vakakwanisawo kusungudzira. Saka ndinongotenda kuti vekuwei nguva ndeyaMwari, nekuti mushoko ravo rinotaurwa kuti munhu akabarwa nomukadzi ane mazuva mashoma ekurarama panyika. Saka mama nguva yavo payakakwana ipapo yakamira Mwari. Ndinoda kungotenda vose vakabata, ndichida kutendawo husband yedu Pastor Rimai nekubata kwavaiita vachibatsirana navafadzi kutarisa mama kubva panguva yake yakaoma kusvika pazuva ranhasi, nevamwewo vese hama dzedu dziri pano. Handina hangu mashoko mazhinji, asi ndinongoti mama vazorore murugare. tinotenda Mwari rikatisire zvakare kuvarume mahusbands ana Penga Penga. Tichatanga na Jona Penga Penga, ndiye achatanga uya Mr. Jona Penga Penga. Tiombere maoko vachiuya. Tiombere maoko vachiuya. Pamusoro
atizva munhamba pasirwa ini tiindipega pega hanzvadzi yangu yakaroorwa pasirwa asi avana ukarisa akafa akasiya mwana mudoko asi wadza akutirasa kana iwo pasirwa akutirasa tinongotenda mukadzi wedu akachengeta Mwari angoramba kwese kwake kwaaenda ikoko tinoziva kuti tichatevera iwo akatevera umunhu wako nenyasha tichasara namuakara mazvita tinotenda Mwari redatisire zvakare Mr. Penga Penga Baba Kauto vauye kuno kumberi Baba Kauto. Vari mberi Baba Kauto. Tinotenda Mwari kana vazouya vati tinozovapa mukana ndika tichisira nguva ino kumusukuru wadzanai achiuya kuno kumberi wadzanai musukuru wadzanai tiungire maoko wadzanai achiuya. Amen. No question. Amen. Zimbabwe Newport Volunteering Association. Zimbabwe Newport Volunteering Tinotenda Mwari rikatidaidzire shamwari Baba Ashley vachiuya kuno kumberi. Shamwari Baba Ashley. Tini? Nabatro. Pamusoro ungana ndichiita about 2 hours. Ndataura kushamwari wauna nawadza. Kushamwari wauna wadza unobvira 2001 tasangana kuUK mutaundi kunzi Newport iri kuWales. Saka tine 21 years dzekutamba nawadza. Ndofunga pataurwa zvakawanda kunesaiti rawadza rekuchechi. Wadza aitamba nevanhu vese. Handingazviti ndiri munhu wechechi uye ndisiri chechi. Ati wadza aisanganisa vanhu. Taitoungana nechechi isusu togocherwa. Ndofunga matona ndakabata foni kuchimotendereka. Pakazara mhuri yeNewport kuona zvinoitika izvezvi. Ndiri palive on YouTube. Ndafamba kuuya kuno kuzoda kuziva kuti wadza ndiani wandikutamba naye. Wadza taitiri mafriends. Ndakambotaura kuNewport zvakawanda neushamwari hwedu, but zvatoda kutanga tati kuita nhasi. Tine vanhu vedu vari kuona pafoni apo. Takaungana sesu zvamaita nhasi tiri kuUK tichichema muremu. Akupurwa zvakawanda. Zvimwe zvatichada kutaura. But chakanyanya kupurwa kwakawanda. Ndechekuti ndofunga manzwa zvakaitira munhu yake. Akazvitira kucommunity yeNewport. Upenyu hwekuLondon hwekunanga UK. Chinhu chekutanga chinonzi mapepa.
immigration. Tichigara mawadza takaita 7 years tisina mapepa. Ndaitogara ndina baba vangu kufa kusina matumira masuitcase because taitanga kumirira nguva yedeportation. Asi rimwe zuva wadzani tinodaidzana nezita kuti Mugai. Kana ndichiti Mugai, wadza akakurira murume. Inini ndakakurira kufa kwose. Saka zvinoitika kana muri kumhiri kwemapfumo, haukwanisi iwewe kutamba nemunhu kwakushu kana kuboka. Unototamba nemunhu mugeto, akunzi mageto iyo. Saka ndokanyamura nawadza. Saka wadza akati Mugai, aita ndii. Ndakati chiitikira kuti Mugai nemapepa. Ndakati wadza, uri serious? Zvikanzi tonitsvagira horo. Anoditi chairman. Kunewport vanhu vakavanotidaiza kuti chairman. Saka vatoza kuti chairman wedu aenda kumabvuku adzifanira ende ndadzifanira. Saka tikwatadzike mapepa. Ndakati wadza inandisira kudhokota. Handisira kudzokera kumufako seshamani. Zvikanzi aiwa anoditi baba mukuru futi. Saka wadza inoti baba mukuru chairman Mugai. Akaishandisa zita rekuti Mugai. Zvikati Mugai unofanira kufanira mapepa. Anofanidza zvekuita vanokuda mapepa avo. Kutaura kwandiri kuita ndine British passport. Pane nyika ndisingazivi ndogara ndiri ndege pamusaka pawadza. Zvakazoitika mutaundi yedu yevanhu taitagara 7 to 10 years tisina mapepa. Kutaura kwandiri kuita muNewport community, munhu wese ane mapepa, vanhu vese vane maBritish passport pamusaka pawadza. Tisikadi kupedza nguva, ndozoenda kunenge kapersonal life kedu nawadza. COVID, mwezi wandakasvika kumba mukadzi asina. Handino mustori kuLondon akasvika mukadzi asina. But ndaiziva kuti ari safe kuti mukadzi apari. Ndobva ndafonera wadza ndikati wadza sisi wako ava kunomu. Akati ngaishoshere. Ndikati avangu dzatotudheza. Kungotiraya kutreka foni yavo kuzikana nemaiphone. Ndikati kwandiri kuona wavo kunzi vanenge vari vakambokushanda neWomen's Aid kuti vakadzi vanenge vafunga kuti murume arabusive. Ndozvaita sisi vavo. Vanzi ogara taita kwafo. Dere chifo ndakaona wadza achinoka to. Ndokuti akakonyarara akasuka. Ndakati china inini. Apa ndaiziva manje tichataura dzichipai. Ndakutaura kulife. Zvikanzi pamukuru ndaivedza. Akanditaura tsamba yake. Yanga yakangodorwa kuti ndidzoke pamba. Unofanira kubuda. Ndikati wadza tsamba yake ndiri kuotaura kuti inini ndibude munyika nokuti sisi wako adzoke. Akati manje ninja handisizobva panapa kana usina kuda. Saka tikawadza ndoenda kuPhD. Ndaiwa ndikati ezvipingo wekodo zvobaita kakodo. Akati munoenda neni ndinogara neni. Sisi vouya inini vochinja vetameni tinenge tichinamata tichibatsirana mukadzi angu. Ndakabuda mumba ndinopa munomunzwa kuPhD nani papolisi. Ndinotoshandira gavhumenti. Nditoro British Sector, nditoro Tumaseti, nditoro kwamutola tinasi. Asi ndakabuda polisi. Ndikati wadza handisikusvera kumba. Because sisi ndakaonekwa chiuko asakukanganisa. Wadza akandipolisi. Nditi panga kurwara nezvibhebi mahospital. Akandisanganisa. Ndikatona nane 3 years singataudzani. Asi takaenda nenyaya yekukosha kwawadza. Kuna wadza hospital. Tikasheya date nemukadzi watakaramba naye. Tadzokera kuna wadza hospital. Gosina wadza tatoshawa taitaura zvese zvitsiko. Wadza itadza ari padate yokuda kurikudza. Ndatoti godhipa yaikuti mararamisi kunobhemina ungani pasi ungani kubhedha. Nyemera mukadzi wangu yekuti aiwa pane munhu akudai kubhedha.
Faith in God Ministries International Dr. Tisumuke kutoka Joseph Tisumuke tilegeze baba na hapa katika tunatangaza habari branch na iko masaidia tubuzi kwa kuziwa tunatenda mbali. Let's move forward. Regarding system kanaona kuna Samira my Florence. Samira my Florence. Tuombe Mungu my Florence.
ndapokera pano wanza rest in peace shamari yangu. Tinotenda Mwari sawira dzidziranye kubatana tiumbire maoko sawira kugara pasi. Baba vana kuya vega vauya natuta wavo maimutambira tinokugamuchira zita ra Jesu. Tiumbire maoko maitambira vakedu sista tota mwana sikana wababa vedu tota asa kurupira panguva ino regai tisira nguva changa chitori chikumbiro chekureva semwana kuti ndingosiya nguva baba mangotaura saka tota asa chikumbiro chakakumure maseremani isusu tanyanya kurasikia kuti iyengeri mhala ndakuruke nganapasi wayenzwa kuti inatobara uko zvanenge akonawa kusimisi wana ngashira mwari kuchisa I did my prayers and I have a phone. Transition pesticida, uma transition around this product. But ele precisa puxar. Estou na garagem agora, eu não tenho então. A solução. Os melhores uma torcida, toda solução é last minute. Mas não tem ainda it's okay, but you want to look up like this, so I'm not going to stop it. It's happening. Mas a água do virando um mongo assim para a gente poder isso. E ali é joguei ali e ele não se pode na cozinha ponta acabar. Transition, I check it to see. But I'm
tsaona zvinoita kuti munhu abude nyanga achienda kunaniso muupenyu hwake. Ya munhu anoti uchakwaita mwana edu kana wakuenda kunosetsa kwawakuenda utaka kusetsa kwawakuenda panzwa munhu achitara kuenda zviya kunzwa nziyo kuimbwa ndimai vakawadzimai zvero mwana achiti baba kunzwa nziyo. That's powerful. Ndopaakuenda tingwarire upenyu huri very short. Yangoti kaita 100 years is very short. Ngatiwakei nzira inoita kuti tinowana Kristu masikaperi. It's a reality anorarama nayo kuti kunenge kunedenga tisatapena. Vanhu vaona mukana wokubuda munyama inonzi near death experience zvavanotaura zvinotyisa. My own son, my only son, akaita near death experience kubuda munyama achidzoka akaita futi naye achinochema achiti ndakabvunzwa ndipe chikonzero mhani chekukudzokere pasi wakanzi iwewe unyore nziyo mahindi hamuna kuita masitowanyora kana mwana mukurako rezembers izvi anzi inomunewane knowledge yakawanda haubvunzwa kuti Kristu yakutaura kuti akadana. And it's just like a light. And it's not a figure of it's light, but it was not doing it. Kukura kwetu, wakati wangu tafeti, kile kukura kwetu. And the 203 pages, check. Wakoresa 3 pages, Barumu wetu. And the 203 people that get up church, tithes maoneka for some church ndisikarevesi hamu zvese zvandikaita ndichirevesa mwoyo ndozvikuru izvine 3 pages ndinowandiisira bhuku raDhavhidhi inonzi umwongo wakanyora mahibru nonzi big one rese rakanyora saka akaita futusa achachema nokuda kwoupenyu hwake repa achitumira kereke yajesu asikuda kuchetezvo kutanga noupenyu. Vana vavanamai iyi example mumainamai namai chaivo handina doubt kuti ari glory yake and arikuita kuti vaanokona zvekutanga ichokwadi vakangana vaindaapedza pane chokwadi kunegera uye kunereka. Amen. Mazvida vakaombere maoko zvakare. Ndichazorora zvakare ichokwadi kunegera endeka. Saka hapana kuita machoisi mairi. One choice. Tinotenda maombere maoko zvakare. Panguva iyo takusvika nguva yegotovhii saka tichati sezvinovaita hedu venyara kuva manekino kumberi vatitungamirire pachiitiko chegotovhii. Zvimwe panguva iyo zvakare mafundisi ose tokumbira tiuya kuno kumberi. Mafundisi vese masekondari kana tikasvika touya kuno kumberi. Tinotenda tombere maoko ari kugave sezvinovaita zvakare. Evangelist simplizira. Saka vasambira tichaita tichashandisa mizira yedu toita kuti chomba chabuda chinanga chikabuda pazvi yamweniswe topinda takadai toona twachabuda takadai takuenda kunopinda muzimota etosha simeti iri kuromozi
Jehova hilo tunanena naye. Tunatenda Baba wetu, tunakuelekeza tunatenda Baba matishizo chakula matawala utumani wa dini kiba baba mashazenzi wa usope mpaka kuona ya mtendo mwenyewe mashita isindarasho Kristo. Amen. Baba Bekukama ndo vachazopedzisira vamwe tese tisichatanga kuona bekukama rambai muri muno ndo muchazopedzisira kuona mutumbi. Tinotenda ngativimbirwe. Famba, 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 Siomanyoro, ama famba, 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 ama famba, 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 Bamba, bamba,
Tinamate. Baba vedu vanogara kumusoro kudenga, tokutendai nemunguva ino yamatishitsa paprogramu yedu. Takuchinyengetera Mwari kuti patakutakura mutumbi uyu wehama yedu kuenda kunzvimbo yatichanouradzika, chititungamirai Mwari mukufamba nebasa rose richabatwa rasara riri kumberi kwedu. Rambai muchititungamirira kusvika taripedza, kunyange nemhuri yose nesu tose tiri pano. Rambai muchinyaradza nemweya wenyu mutsvene, zvose tichisiya muzita raIshe Jesu Kristu. Amen.
Kamote blue guy. It's okay. We'll go.
I want to do social media. Oh, I go shoot. You want to this? Shoot at Smith and another you go for UK. You need drama king. Akim. Start Smith means Itosha. Saka UK family to button after 30 minutes. Tiadzoka live after 30 minutes. Takuenda ku Itosha Cemetery. Ku Romon's turn off after Rua. Ndoka takuenda Itosha Cemetery. Saka isu stayed up a road I think for 30 minutes. Saka ndozotanga live after 30 minutes takumakuva. Saka chatanga live after 30 minutes takumakuva. Takwenda ku Itosha Cemetery after Rua Goromon's turn off ndokwa takwenda nawadza kunomuratsika ikoko. Saka ndichadzima live kana takumakuva ndotanga futi live. Saka I think approximately 30 minutes after 30 minutes live inenge yadzoka. Saka izvi takuikata takwenda pa road for 30 minutes kuenda ku Goromon's turn off after Rua inenzi Itosha Cemetery. Ndokwata kunoradzika wadza Itosha Cemetery after Goromon's turn off after Rua ndokwata kuenda. Saka modzoka after 30 minutes. Just start a live after 30 minutes. So Trudzoka after 30 minutes. Pinda ni pasiri.
kutarisa zvekudaro apa ndiri Jipi makadi. vakagara vapinda nepasi Saka family tobatana after 30 minutes. Tobatana after 30 minutes. Takwenda ku cemetery. So live will start after 30 minutes. Better. Thank you.